Right, mhuri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita zvekare pano paZirare 263 panopa ndokuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani pathis YouTube channel, subscribe mahara utena on the notification bell. Mhuri yeZimbabwe, first update yandichakubatirai update iyo yemukadzi uyo akabira umwe mukadzi vana, akabira vanhu vakawanda vana, zvaiba vana aivashandisa kunobhega mutauni. Vana ava vainzi pindai mutauni muchinokumbira vanhu mari. Zvisinei, mukadzi uyo aenda kwatete Tilda akasvika achinyepa. Pakunyepa kwaakaita makore ake hazvina kuenderana nevana vaaigara navo. Kutaura kunoku zviri kunzi ari mumaoko emapurisa. Saka vhidhiyo randichatanga kukuisirai ndere mubereki weumwe ane vana vanga vakapiwa vaigara nemukadzi uyuyu pamba apapa. Dai kusei muchiona this video, wapedza kuona this video saskipe this video notiti next update yezvibhakira muchechi waprofeti Walter Magaya. Vana pavakatorwa vakazombodzoka here kuti vanodzoka kuholiday pamakore mati 2019 handiti kusvika pa2026 yatava makamboona here vana pakati apo? Handina kumboona vana. Maimbotaura navo here kana pafoni? Handina kumbotaura naye. Iye waitiota koda kutomufonera ainge achitovhara foni yake. Makambomangara here kumapurisa kuti kune munhu watakapa vana vedu? Zvaka zvichindinesa ngezvekuti kumangara kumapurisa ndakangoti haana kuba. Wakangoti vana ndinoda kuti ndovaisawo pake takadzidza vana vaone chikoro. Saka zvanga zvichindinesa kuti ndikaenda kumangara kumapurisa otherwise ndanga ndashaisha because haana kutibira. Haanoti akataura kuti ndichazouya navo muchinozoone vana kana ndichazomudaidzira kuti muone guta ari kuHarare. Alright. Asi muone panogara vana. Asi alright. Imimi semuridzi wevana anditi makore tituti pane 7 years anditi vana vatoro. Imi ndobva mateerera maona kuti handingarwadzisi munhu atora vana vangu kugara navo achindichengetera. Makateerera uyu ko vana hamunambovisa here mupfungwa kuti vana vanogona kudaro vana vasina kugara zvakanaka kana kuti vana vanogona kudaro vari kushushika kana kuti hamuna here zvamakambonzwa mukati mamuri mimi? Zvaitouya zvakatowandisa zvendaitozwa, asi pekutangira nekugumira ndio pendaishaya kuti ndodini. Zvaindouya zvechindogumira ipapo kana kutofungisisa kana kusatodya kana kuti asi ngekuti kwaunoenda haukuzivi, kwaunobva wochiti ndodini, kunozwi ndodini, ndo zvaizviripo kuti ndodini izviya. Amaishora. Baba varipo? Baba vana avapo. Varipi? Baba vana ava takasiyana. Asi vanozviziva here kuti vana avapo vakatorwa? Baba vana ava sisi takatosiyana, hatisi kutombokomunikirana navo kuti takambozoonanazve kana kudini, hatina. Vana ava vanga vatori munyara dzangu nditambudzike navo. Kuzoona ndeiti vana ava ndizope uyu uyu kungoti pamweni kungoyamurwawo. Right. Maishorai, mataura kuti 2019, 2020, 2021, 2022, 2023, 2024, 2025, 2026 anditi mairara hope muchiti vana vari safe nemusikana uyu mati anonzi musikana Tapiwa. Alright. Imimi kuzivana kwenyu naTapiwa kwamaonyo wakamira sei? Tapiwa uyu kuzivana naye ndaikotiwo mwana watete. Ukama hwacho ndaikoti mwana watete. Ende waipota echitomboya kuMount Selinda. Ndakaziyana naye 2018. Otouya kuMount Selinda kata vana vakagara vasikaendi kuchikoro kudai. Ko vana ndikavatora vakaenda pandinopi ndakadzidza inini. Vana vanokwanisa kudzidzawo zvakanaka. Vakatobuda nedzidzo yakanaka. Saka hapana munhu usikadi kuti mwana wakaenda kuchikoro. Ichocho ichokwadi handiti. Kana zvichitwa mune zvakanaka zvinhu zvakadini? Zvakanaka. Asi izvi hatingati zvinhu zvakanaka. Zvinhu zvakaomesesa kumukadzi wese. Kutongoti kumunhu wese zvinhu zvisingatambiriki. Zvinhu zvokuti handingagoni kugara nazvo. Kuti vana vari kunze 7 years. Handisi kuziva kuti vana vangu vari kupi, vari kudya, vana vakabva vari vadiki. Iko zvino vakura. Hamuna kana kuvaona. Iye akatora vana akambodzoka here kuMount Selinda? Iye akatora vana kudzoka kuMount Selinda haana, asi kusatoonekwa ikoko ndiko kwainge kutone problem. Wainge asikatodi kuti aone paanogara otherwise paoneke kana kuti timuone because kutora vana kwaakaita wange wochitotanga kudzoka kuuya kumba kwemene wange asikauyi.
saka imidini kwemene kumangara kumapurisa chi munhu akatora vana haachafoneri hachazika kwaari ende imi mobva imi mukafona hayairi foni ipo pendataura kuti ndokusaziva nekuti inini ndikufungwa dzaingofunga kuti ndiende kumapurisa here ndoti otherwise ndinozobvunzwa mubvunzo kuti mwana wakaita kuba here kana kuti ndoti asi kuba wakaita kuti hai ndinokutorawo vana akauya kovatora pamhatsopo akatora akauya navo titoti pagore rekutanga maita achadzoka ehe then rechipiri rapfuura rechitatu radarika mairara hope muchidya ndikuona makatsvukira kuratidza kuti munogara zvakanaka mune upenyu hwakanaka maishorai kuzogara zvakanaka ndimanje manje ndakatanga kubatsirwa makabatsirwa nani ndakabatsirwa nditete vangu vanobatsirwa sei tsanangurai kuti makabatsirwa sei tete vangu vanondibatsira anotumirira mari yekuti ndigare pamba ipapo nemukoma wavo tete yangu ivavo vari kupi tete tete vangu vari kubhindura ehe saka ndakagara zvakanaka ivo vana hanzvadzi dzemurume wangu wendinaye zvinezvi makatozoroorwa futi ehe nditori nevana 2 ipapo saka ndakati zvaadai tapiwa uyu kutora shorai ndakati kutorerutsa kwacho watiende kuchikoro shorai kanani nadhiki ehe ndikati zvati watondirerusirawo yeti ndisingazivi kuti ndatopinzawo vana mudanga reshumba right isusu tanzwa kuti vana vaiswira mastreets mazouya imi makazozvinzwa sei kuti vana vari mastreets kana kuti mazvokusvitsaipamanzwi ini kusvika pandiri ndakafonerwa natete tidha vakati nyaya mainzwa here maishorai ndikati nyaya ndiri kuita kungozwa kuti kune vana vadai vari kuva vakaoneka mustreet zvakadai umbowo ndaindisina chandakakona kukwereta mari yekuti ndikwire bhazi ndiuye kuno ndobva ndasvika ndichibva ndazozwa umbowo vana handina kuvaona tete chera muri mukadzi muri amai mune vana munokwanisa here kuti mwana 6 o'clock asati adzoka mudye sadza momba inini pachangu handikwanisi alright regai ndipe sekamuenzananiso kadiki ini ndiri single mother ndine vana vangu 3 pane vana vangu ndo pandiri mwana akatosvika 7 o'clock asina kupinda mumba handingakwanisi kupinda mugumbezi nganasipo but imi kana muchiti maita makore saya musina kana kuita action muchitotya kuenda kumapurisa zvanga zviri nani zvazviri nani yekuti maienda kumapurisa munotaura kumapurisa kuti aiwa ndakasangana nezvakadai munhu akadai hama yangu yakatora vana asi haasi kubatika zvinhu zvanga zvakanaka handiti zvaitova nani kuti munozviisa mumaoko emapurisa kuratidza kuti imimika mune chido nevana venyu apa zvakuita sekuti imi hamuna chido chido ndinacho chido hapana kana zvakaita mamira zvakaita chido ndinacho kuti muzousvika panapa inyaya yekuti matsvagwa handiti matsvagwa vasikana mwoyo wekubereka vasikana uri papi apa tsanangurai maishurai mwoyo wekubereka maishurai uri papi mwoyo wekubereka ndinawo waitondinyaradza kana ndoti zviri zvinodode kuende kumapurisa ndingati ndiwo madha mukadzi undauya naye uyu waingoti ndiri kufonerwa echiti maishurai gara vana vari kuende kuchikoro ndiri kufonerwa natapuwa saka inini ingadai ndakasimuka ku20 nofunga 2021 ndope ndanga ndatosimuka kuti zvine ndakuenda kumapurisa plus zvine zvino ndatsvaga mari ndokutopinde muharare macho ndiende pastudio asi wakanditi gare pashi vana vari kuende kuchikora ndasenderwa mafotosi ndadini ati ndigare pashi asi hasha ndandinadzo dzokuti zvine zvindokuchitomangara makazoroorwa rini makaroorwa vana vatobvako here kana kuti vasati vana vanga vatobvapo right murume akakuroora makamutsanangurira nyaya yevana here ndakanga ndavamutsanangurira ndakatomutsanangurira ndakasvikawo nevana angu asi pane munhu wadini watora vana akaenda nawo akati zvakanaka ndoda kudzoka pasiri pekuti makaudzwa namainingi zvakati kana zvakati pamakaroorwa ndanzwa muchiti maakazogara zvakanaka nditi ehe ipapo pamakagara zvakanaka maakudya zvakanaka maakupfeka zvakanaka muchizora mafuta akanaka makadii kusimuka chakakutai sei kuti muchisumuka manje avo vakudzwa kuti ndikutaura navo kuimimi mamusingatauri nevana venyu ipapo ndo padai pakatirasikwa fumbo ngokuti ndanga ndichiti iyena tapuwa wacho uchazoti uyai muone pane vana ndio pfungwa indai ndinayo uchati
uchazoti uyai muone pane vana. Tapiwa uchati kana waona nguva yarebesa kudaika panga pasina nidi yekuti mumirire Tapiwa. Even de makangoona kuti Tapiwa waita 5 months asiri kundidaira ndo pamukati makatoita kana action chai kutoti zviri nani wodzose vana vangu vagari pamba. Zviri nani kuti ugare nevana vako vasingaendi zvavo kuchikoro asi uinavo uchivaona vana vachikura handiti nokuti izvozvi kuti muzive kuti kana mukazoonana nevana venyu muchawirirana here kana kuti muchanzwa sei kana kuti muchaona sei because vana obviously vana vatokura handiti vachakutambirai sei kuti mai vedu vakanga vanazvo zvavainazvo vana izvezvi kuti kutaura kunoka vana vane zvavainazvo mupfungwa dzavo nemwoyo mavo kuti wai mai vedu vasina kana kumbotitsvaga kutsvaga chido taitinacho chekutsvaga asi ipapo kuti Tapiwa wacho waingofona echiti Tapiwa uri kufona echiti vana vakagara zvakanaka ndasendere kumafotos evana vari muuniform vari kuenda kuchikora saka zvinhu zvakaenda kondiconfuse nguva yakareba. Tapiwa aifanirwa kunge achikusenderaiwo imimi sekuti mune vanawo mapicture acho makamaona handina wai makadi kuti alright amasenderwa ndeapi ndionewo vana vangu makadi kuchidaro kuti alright mati mapicture asendwa ndeapi mapicture asendwa ini ndionewo vana vangu mai hazviita sokuti hazvirwadzi serious zvakuita sokuti hazvirwadzi asi zvinhu zvinorwadza handiti muri yeZimbabwe mai vatinawo pano maishurai ndivo vakatorerwa mwana naTapiwa uya ichidaidza ichiti Chantel akasvika kuti nyaya yacho izikanwe pachirongwa chatete Tilda. Mai vandinawo pano chitambo chemukadzi hapana chavanoshoreka vakasimba iyo vari kuti vari kugodoka nenyaya yekutorwa nevana vavo asi ndizvo here muri yeZimbabwe vari kutochema vari kuti nevana vangu ndokwanisa kuvachengeta ndega. Muri yeZimbabwe inyaya iri mudariro ngatiidzei tiri pamwe chete nhasi tinotete chiyera pano kuti tiidzei nyaya yaana mai vana mai burukai kumateresi titauri nyaya iri pano. Maishorai vana makavaona here pamakasvika mukati meguta reHarare? Vana handina kuvaona. Nemhaka iyi sei musina kuona vana? Handina kuvaona ndai ndichakamirira kuti tichitaurirwa kuti vana vari apa kuti hatisi kutosiya kune vana kuti takasvika muno. Nhasi mukanzi oye vana munokwanisa kuvatakurira? Tinotakura. Makukwanisa kuvachengetera? Ndinotochengeta ngokuti zvinhu zvakuti unonge wakade kuti ubatsirike ndio zvatoramba izvi wotoona kuti zvinhu zvanesa saka kutotambudzika navo. Atingatotambudzika nokuti tikada kutarisisa hedu maishorai handiti zvinhu zvatinokoshesa muupenyu zvinhu zvakasiyana nokuti imimi pakatorwa vana maishorai handiti naTapiwa vana vakaenda vakabuda mumaoko enyu imi mukazoita imwe decision yekuti muroorwe muite futi vamwe vana handiti makuita sekuti imimi vamini avo ndo vakakosha ndo zvazvakuita sekuti ndo zvazviri zvazviri nokuti ava muri kuona kuti vamini avo vadya vaona chikafu vapfeka vageza kova vasipo vanaTapiwa vane 7 years vasipo muri kuziva kuti vari kurarama sei zvakanga zvisiri right here kuti ina hangu sokuona kwangu ka musati maroorwa ka maita imwe mhuri mungade makaona kuti vana vangu vari sei nokuti kuzoti Tapiwa atore vana inyaya yekuti makanga makaomerwa handiti zvemene saka zvakazosununguka here zvekuti musaita imwe mhuri vana musingazivi vana varipi zvakakuitirai zvakakurerukirai kuti muite imwe mhuri vana vasipo? Hazvina kureruka asi ngemagariro ngokuti ungati wogarawo pamurume pawakagara weiona kuti ndachengeteka pane imba ndiwaichemera wapedza wokorera kumuitira vana zvai zvisikaiti saka ndakati ndagara navo baba murume wanguyo ndawirirana obva atoti ukandiitirawo mwana wani maishorai tobva tagara tese zvakanaka shuwa murume wangu haana problem. Kuivo baba Ashorai makambokonana sei kusvika pakuti maita vana vaviri mozoparadzana? Baba Ashorai ava ndakashungurudzika zvindakaona kuti pamwe zvange zvichitokomba rufu kana kuti kukombei
because baba ashora yakandishungurudza kurara musango, kurara pai, kuchaya, kudini, azorora mukadzi umweni. Asi pamakatanga kugara mese nababa ashorai muchipfimbana pekuti pakazoita vana vaviri, mai musiri kudanana here zvakanaka? Tainge tichidanana zvakanaka. Right. Ndopandiri kuti pamakazopinda musecond marriage maizisi hamuna kumbotarisirwa here kuti kuchazoita matambudziko akamboitika kwababa ashure kuti makapinda muri murudo matandweni handichi asi vakazokushungurudzai zvamamuchataura vakakutiisai nevana, hamuna kutarisira kuti even baba havati vari kundida ndiitiriwo mwana ndingazosangana nazvo futi zvakonzera kuti ndigare ndisina vana vangu? Chinoende kuonesa ngechekuti kuti ndigare pababa vandinavo inyaya yemhatso yekuti ndokuchengete vana vangu ndiripo, ndipo pakatorera tapiwa vana ava ndakadzigarira ipapo kuzoti ndizodanana nemurume wangu uyu ndanga nditoripo tsvaka pekugara ndakaiswepo ndibaba angu kuti enda ugare apa pasekuru ava vanorwara havo, enda ugara nevana vako ugare zvakanaka ipapo. Shuwa ndakaguma ndogara nevana vangu zvakanaka, asi kuchikora vange vasikaendi. Tapiwa uchisvika akati hambai nganditore vana ndiende kwende akadzidzira ndipo kwende kofundira vana ava. Vana venyu vanofunda zvakanaka kuguta reHarare. Nesi hapana chitaiziya kuti kumberi kune. Asi mai Shorai ndakakutarisai muri mukadzi wechidiki. Netime yakatorwa vana manga muchiri mudiki anditi? Right. Mai tadza here kuitawo kana maricho ekuti unosakura kana mumunda kana kuitawo kana kutengesa kurima magarden uchitengesa muri zvinoita vanhu vakawanda vanogara kumamisha vana vaenda kuchikoro. Hamuna kuzvifunga here kana maricho ndaita asi ndaingoona ekuti nditenge chikafu chekuti tidye. Zvindiri kutaura kuti zvino zvimunondo ndachokera kudai. Ndiri kubatsirwa nditete vangu. Maricho ndiri kuita ndichidai. Asi wechibatsirwa zvinenge zveiita ngati zvatetodini zvinotoreruka. Uri wega uri hwana hapana chinobuda. Mai Shorai, muri yeZimbabwe makatarisa taakuda kuchitsvaga zvakare baba vevana ava, baba vaShorai naDickson. Mati Dickson akazochinjwa zita akunzani? Akuzwi Brandon. Ko Shorai akunzani? Shama, alright. Vana vakachinjwa mazita vane masamashongani. Baba vevana ava, biological father, vamuri kuti hamusikuziva kwavari kana hama dzavo. Tiri kuda zita ravo kuti vari kwavari ikoko vazive kuti ndozviripo. Asi kumusha kwavo kuChipinge ikoko? Agari kuChipinge ikoko. Iye namukumusha kwake waitoti kumusha kwangu kuMozambique. Makasangana kupi mimi? Isi takangosanganisa wote. Alright. Kai kuna mkomo wangu. Tosiyana futi ipeyo. Ndotoene vana vangu ntega ndotoende pamhatso pangu pindiroberekwa. Kuya Maya Willison. Surname. Why is Willison Stole? Alright. Kuya kwendakaita ndakaende pakanyi pangu pandiri kubere pendinoberekwa chaipo. Ndi pendaka ukauya pamakanyi pangu pendinoberekwa baba mukuru ndo pakazoti enda kugara apa pasi pendakagara. Zvinezvo shuwa ndakaguma ndikagara. Kwete kuti ndike zvekuti baba vakandinyenga kana kudini. Kugara kwekude mhatso kungwarire vana udini uripo. Ndotoguma ndotogara shuwa ndakagara zvakanaka nevana vangu. Asi tapiwa uyu wakazoti vana ava vasikandi kuchikora. Kune kunodzidzwa kuHarare. Paorphanage ndakadzidza handiziyo ena maitiro ake. Zvakandisununguka ngati munhu utaiziya. Handisi kukutakasi ndafunga kuti pane zvichaitika kumberi. Muri yeZimbabwe nyaya iri mudariro mainzwa mai Shorai vataura nyaya shandiro makaiona patitetiudha ichibuda achisanangurawo ruti rwake achiti iye ane vana vaanavo uye aitambura aiti akane zvaakaitwawo neveukama. Nhasi nyaya iri pano zvikazozikama kuti zvese aive manyepo dzaive nzira dzeukopokopo idzo dzaakadzidzisa vana vaari kugara navo vanosvika ku8. Vamwe vacho vakazotorwawo nevemakereke vakavaendesa kuchikoro. Asi kamuri yeZimbabwe tiri vabereki tiri vana mai ngatiidzei tiri pamwe chete tiwane ramangwana revana ava kuti vawana vachidzoka vachiziva kuti vakaberekwa vana vanobva mumba vabve muupenyu hwemustreet. Tambotaura nyaya yekuti vana imimi mamuchifungei besides kuti vana vane kwavari kwavakatorwa nevemutemo vari, imi muri kufungei pamusoro pevana venyu ikosvo peramangwana revana venyu raShorai noMoabi naDiki? Ndiri kushuvira chakanaka mukati
muupenyu hwevana vangu kuti ramangwani ravo vange vane chakanaka, vange vechinditirawo zvakanaka mukati meupenyu hwavo. Ndo zvendiri kusuvira. Muri kudzokera rini kuchipinge? Tiri kudzokera mangwani. Alright. Matovaona vana vacho? Vana hatina kuvaona, tine shure kuona vana. Tinotogarira kutoti titoona vana. Tinotogara tapuwa mazuva ekuti tionewo vana. Alright. Apa chakuita sei kugara chii chaita kuti mutadze kugara mumiriro muone vana? Tinotomirira. Mati muri kuenda mangwana? Mangwana kusasi, kuti kungotaura kuti kusasiya. Takasiyawo zviro zvacho zvisina kumira zvakanaka ngezvekutosimukawo neusiku. Takasimukawo kuma1 kudai zvine zvitiri muguta reHarare. Zvanga zvisiri zvakanaka here kuti mumbomira kudzokera kusvika maona vana muzodzokera? Zvanga zvakanaka. Tinomirira. Muri yeZimbabwe iri mudare rokufunga kana kuwarira ndedu. Tetichera mashoko maviri amuinawo muri yeZimbabwe yakateerera, muri yeZimbabwe iri kuona mashoko maviri matatu amuinawo ekupedzisira kufarisa chirongwa chedu tina maishore. Mashoko ndingati mashoko maviri matatu andinawo ndekuti vana mai kunyangwe zvinhu zvikaoma, kana totaura nyaya yevana, munhu pane mwana wako ndo pauri, chawadya ndo chaadya, chaafuga ndo chaunofuga. Zvinhu zvakakoshesesa upenyu hwevana hwakakosha zvikuru. Ndotoshati ndotsanangura kuti upenyu hwevana hwakakosha. Pane mwana wako ndo pauri. Ndatendawo. Muri yeZimbabwe mashoko makuru ataurwa natitichera anzi pane mwana wako ndo pauri. Dzakawanda shirikadzi dzechidiki masingle mothers kana masingle fathers ari kuchengeta vana vavo anawo. Ko ukaita chakanaka ungafariwo here kuti uri kuziva kuti mwana wangu adye araripi, tsoka yake yatarisepi zuva nezuva roupenyu hwako, uye usavimbe nemunhu paupenyu hwevana vako. Hakuna munhu anogona kukuchengetera vana vako kupfuura iwe mubereki. Rubatsiro runouya unarwo mazuva ano kune masocial welfare, kuna ana BHIM, kumusha kune vanhu vari kutodzidzisa vanhu muzvikoro, vana vari kusvika vachitopikwa kunzi pane vana ava vari kushayiwa zvikwanisiro vachitobatsirwa. Muri yeZimbabwe mazuva ano pasi rashata, pasi raipa, pasi rapinduka. Tiri kunzwa kuti nhasi apa papondwa munhu, apa papondwa munhu. Iwe uri kupi? Uri kurara dzakaita sei usingazivi kuti mwana wako aisa musoro papi? Rambai muine somo reZimbabwe. Ndatenda. Last update iyo short video rabuda nemuchechi maprofeti weUtamagaya. Murume anga arimo anga achinzi ari addiction panyaya dzemadrugs, chingoti say no to drugs. Much love. Buda nitambidza. Uri kunzvenga chete. Ando kunzvenga ndada kukumamisa. This is alcohol addiction affecting life. Machuda undirova kayo. Machuda undirova. Papi. Hauna kushtora? Kuteerera sei? Hapana zvamaita. Unondiziyani? Ndonzani? Prophet Magaya. But mati mimi uda undirova kayo. Ayo. Kuti zvaita sei? Nemfanongo akasvikoka gumbo. Ndimoti ane mfana akasvika gumbo. Imi hamuna problem, matongo ane mfana akasvika gumbo. Chichakatika pane mfana. Chichakatika pane mfana. Akaro nemadzozi anogara kuMarare kunogara munin'ina wangu. Mabva kupi? Kumbare. Mbare, all right. Can I have water? Auti mumbozvispraya mega.
But anonzi self deliverance. Mwana sanduita kule. Muzona. Le. Mungafutadzere. Mukana menyu. Abo. Yeah, nishauya. Jesus, I'm free. Thank you, Jesus. Let's celebrate! Let's celebrate! Let's celebrate!